Welcome to T-Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chakabvondoka muHarare CBD ED ZANU-PF team yese yevarakashi vaburitsa masoja nemapurisa vari kuti toda kukuzvamburai, toda kukurakashai, dzikamai, kuri kuya Sadiq Samik. Tarisai muone zvakaoma. Tatu zonyatso mamsigama. I'm sure mazvionera mega zvaitika muHarare CBD. Mapurisa nemasoja vari kutenderera mumastreets vachidedzera kuti tokurakashai, tokurovai, hatisi kuda kukonai, hatisi kuda kuona vanhu vanokonzeresa panapa vanoita maprotest because kuri kuya kuine Sadiq Summit madhezi ari kuteera musho musi wa 16. Saka apa vari kuita yaya inonzi fiye, vari kupa vanhu fiye, vari kudedzera kuti tokurakashai, hatisi kuda kuona vanhu. Zvakamboitika futi nezuro kuchitungwiza nhau nezvevamuHarare CBD, which means vachapinda mumasiti ese vachifamba vachiita sei, vachidemonstrata vachiratidzira kuti tokurovai. Recently takaona mayouth eZANU-PF akapfeka mauniform emasoja. Saka mahwani pakaipa guys, mungwarire please, mogara stay indoors. Zvemaprotest zvatirambi zvedu but panapa mukatarisa maactivist akawanda atosungwa, vari kufamba vachisunga. Saka mahwani ega ega vari kudedzera kuti isusu hatidi kubvundutsirwa nemi, tisiyei tiite zvatinoda. Munongoziva mega ZANU-PF team yevarakashi kana yada kushandisa jende chairo chairo, munoziva kuti pane pasina kumira zvakanaka. Saka hatidi kuti uzoona wapinda mujeri wozobuda Sadiq yapera.